famba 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 imona famba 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 ufambire corona tamba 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 utambire corona tamba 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 utambire corona imba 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 uyimbire corona imba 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 uyimbire corona famba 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 ufambire corona famba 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 ufambire corona tamba tamba iwe tamba tamba utambire corona oyo famba tamba utambire corona imba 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 uyimbire corona imba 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 uyimbire corona Timba sering tamba kutamba. Tamba kutamba. Yeah. Rest in peace. So sifasi mashakada manaigona hii. Right guys, tiri pamwe chete guys. How are you? Sara mbe kudaira. Usara mbe kudaira kana Jesu uya achidaiza iwe kana Jesu uya achidaiza iwe usara mbe kudaira bumuse mutani kutamba jambe kudaira kana Jesu na igamise ditambe naizwa kwewe nididaiza iwe kwa itambira shamwari wako wanutambire corona nendishambira corona yangu kudenga uko usara mbe kudaira kana Jesu uya vachidaiza iwe kana Jesu uya vachidaiza iwe right sorry right guys pachipamwe guys pachipamwe guys pachipamwe aiwa mukira mumwe yakwaitamba utambire corona uyimbire corona ufambire corona guys aiwa mwene mumwe ita tsvaga corona yako wega anditika tsvaga corona yako wega anditika tsvaga corona yako wega right regaiti mbona ava right bye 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 Chrissy bye bye Chrissy bye bye right maghost hani muno masiva ndo zvaanoita right
pachipamwe guys, pachipamwe guys, pachipamwe ndauya guys, another case pana ichitaura papaya, right? So ndakuisirai voice note, handitika ndakuisirai video yake mukadzi wayo achichema achiti ndikuda kuzviuraya, ndakuisirai mapictures ekudambugwa kwaakaitwa, handitika, right? Saka ndoda kuti munzwe ataure nemi, mutaure muzvinzwire. Right, where is she? Here she is. Right, let's hope muchainzwa zvakanaka. Let's hope muchamunzwa zvakanaka. Let's hope muchamunzwa zvakanaka. Let's hope muchamunzwa zvakanaka. Right, problem yeyo hana kana data munhu iri kungoti connecting, hana data. Right, mnani bocha nechimshasa mipini sone vane kunyora namba dzake tu. Let's hope ndidzo dzemacourse. Let's hope ndidzo dzemacourse. Right. Let's hope munyatsonzwa zvakanaka ndizvo. I pray so. I hope so. Kana musina kuona video haisi mhosva yangu guys. Ini ndakuudzai ndikati kune page remapost. Munoenda kupage remapost. Handitika ndoko ndinokanda mapost ese mavideo and what not. Mozotsvaga page rakanzi SIS MELLY diaries chete. Sina live kumberi. Muchawana video iri koko. Hello? Ndiri right, uri sei? Ndikutaura nani apa? Apo kutaura na Nyaraima Mvura kana mai haki. Nyaraima Mvura? Yeah. Une makore mangani zvakare uripi? Ndine 24 years, akandogara kuJobe Station. Une 34 kana 24? 24 years. Alright, urugara kupi? Jobe Station, Kizani 1. Kujobe kunanzi kuchi? Kujeston, kukizani 1. Oh, kuDaviton. Alright, try kutaurisa shamwari because ini ndikutofamba saka nditobhesa iwe oxide koko kuti utaurise because indichori paroad. And nyaya yako ndei? Taura nyaya yako tinzwe matangira ayo yose kusvika pana parenhasi. Nyaya yangu ndeyekuti ndinouya kwamuri ndine chichemo chokuti ndanga ndiri munhu anga achigara nemurume. Saka murume takanesana ndobva andirova ende sekingati kunetsana kwatakaita ndakaenda ndichinotsvaga basa kumabhesi kwaanoshandira kunoku kunoitwa zvechigwete. Okay. Saka neno vakamuudza vakati hanzi ndaendaenda kuno kumacheka varume. Ndikati kwete ndobva ndachedza mai vanga vandichedza kuti uya ushande pabasa pangu uchita basa rekubika. Ndobva ndovakatozondimirira kuti nyaya iyi ipere, asi kuti ipere kwacho iye kwaari yanga isina kupera. Akangonzwisisa panguva iyoyo akazoita akumba ndobva akauya akati hako ndobva atangaondirova kuti kandakuwara pamaono apo. Ndakauya totokuwara nedziso rai risiri kuona. Wakachekwa nei naiwo huro iyo? Istovhu, akandirova nestovhu yeDiamond iya ndobva atora zengi racho ndobva akandirova naro rikandicheka. Nezvongo uchafa kuchekwa huro kudaro? Istovhu. Ndakakutoti ndisati kunyanya kukuvara ndakaita zvekusiza, ndakatanga kukanda mwana pajirawo nepanesi bhozi pajiraja pedu panogara mashono asi hapana kana wani akakwanisa kubuda kana masenda hana kana kumbouya. Mwana ndiakati andaenda kutelezi nditoti mwana ndo mwari wangu. Saka ndobva atitora mwana uende naye kutelezi, but mwana uyu haasi wacho hake wake ndakaitwa operation izvezvi handina kana 2 months anga akagara muchuku. Uyu ndewakomana uyu? Saka iwewe mwanangu wakauya muSouth Africa riini iwe? Nena? Wakapinda muSouth Africa riini? Apa ndakauya 2019. Wauya 2019 wakauya nemwana wako iyeyu waona yeyu? Ndakauya nemwana. Kuti wakamuita muno? Mwana ndakabva naye kumusha. Saka mwana uyu wakabva naye ane mamanzi? Ngasina kana mwezi. Uchiuya naye kuSouth Africa?
Ataura chokwadi tikone kubatsira mwanangu. Ukatiudza chokwadi tinogona kubatsira. Wakwaya nemwana asina kana mwedzi kubva kuZimbabwe nekuti mwana atane 3 years kau. 2019, 2020, 21, 22. Saka asina kana mwedzi. Akasangana mwedzi amifect asina kabhozi kubrakira ngasatazonya sooma. Ndikandibvisa kumuchandite kuti baba vake vakatora mumwe mukadzi ndokusiya kwandakangova toenda anga ari munhu mukuru kwandiri. Saka kwandaingobatirwawo kutiti vakati ndaona makanganiswa tichini munhu kufambidzana nababa vekwenyu ndobva ndangoramwawo ndikasiya ndikati aregei ndiende kuzoni kwandinonzwa kuti kunowanikwa mabasa pamwe ndingaona basa ndikashandira vana vangu. Saka iwe wasvika kuno uku wakanga uchigara nani? Ndaiva neimwe shamwari yandaiziva ndakatanga kusvikira kudzanini kuLimpopo. Ndakabva naye kukwasini umwe mukadzi ainzi Maizini ndo wandakasvikira pamba pake. Saka ukazobva sei wakuenda kuJoburg? Ndakadanwa nevandinoti sisi mamai edu anozarwa mudumburi rimwe but mababa akasiyana ndo vakandishedza kuno vachiti haushandi pachibasa pane munhu anoda munhu webasa ndokuya kwandakaita. Alright. Saka wakazosangana nemurume uyu riini sei? Saka ndakangoti ndichishanda 2 months 3 months ndaitogara kuZimbabwe kwasina madheti ndopa ndakatanga ngotofambidzana naye kusvika tagara kei. Mwana uyu anga asina kana 5 months kauya kuti uchafambidzana nemurume uyu? Hey, zvakaoma. Right. Saka magara ipo saka magara musingo yakareba zvakadii apa mugore roga? 3 years. Tatova nenguva takagara mamasi kuti tokutanga ndakatomboita nhengo ndikaidzisa. Kungogara chinditova chiedita nhengo iyoyo wakaita nhengo ndikudadudise nhengo ndobva ndadzisa ine 4 months. Ndobva tagara futi topakati haungagari pano usina mwana chabasa rekuchengeta mwana wako ufana kuti uzare ndobva yabata futi nhumbu svika ndazongoitwa operation apa but zvaizati wazitisie pandakaitwa operation apa. Alright. Saka alright. Saka murume uyu wakazobuda mumba umusei wakuvadzwa wakazotiza wakabuda nekubva utora mwana kubva watiza? Ndakabuda nenyaya kuti mwana akati ndoda kuenda kutoilet ndototi mwana ndo mwari wangu bhozi akanzwa mwana achiti ndoda kuenda kutoilet ndobva akati tora mwana uende naye kutoilet iyeti akatotanga kubuda ndobva taenda tese panze ari mberi tokumashure ndobva ndatinya nemwana mutoilet tina nomwana mutoilet yakafamba ichasanoenda kugeti pepamba togara hapana geti bhozi aiona mota pakadarika zinye mapurisa kudai saka ndo yaakatongorera achida kurota saka nenguva yakangofamba akakufatisa ndonguva ndakatongosumudza mwana ndobva ndabuda mutoilet ndobva ndatopota neteretetete ndobva ndamedzatisa mwana achida kunditeerera. Alright. Saka wakadii wakavhura kesi here? Hama dzake dzakawandisa dzakati hanzi kwaisamusungisa kana watomusungisa iwe wotobva munzvimbo munomu bhozi musungisa unewazama kuti kudini uri kubva kuti maforena haasi kubuda kumajeresi ndobva ndangonyarara nokuti handina akakwanisawo kundimirira kuti ndiende kumapurisa kwacho kana kuti ndichinge ndoripota nyaya yacho. Saka hauna munhu akakwanisa kumirira kuti uripote nyaya asi wakakwanisa kufunga kuti ndomiririrwa kwaSIS MELLY kuti ndipiwe ndibatsigwe. Wakadii kungoita izvo zvokuti unoripota woudzaini kuti saka ndakutonoripota nyaya indimirirei sitokumirira sezvawaita apa pawauya uchida helpa. Nokuti apa zviri kuitika ndezvokuti muri kurega mhondi dzichienda spot free ndozviri kuitika apa. Moshandisa isusu kuti tikubatsirai tokubatsirai but mhondi iyi ichatora futi umwe musikana umwe mwana futi. It's either we pano padiaries kana kuti mwana weumwe wedu pano yoita futi the same thing muchiva protecta nokuti muri kuvhundutsirwa kunzanzi mukanoripota zvozodai zvozodididi ameni. Ndakatongoshawo mama ndikati handina zvandingakuita ndongonyarara. Ini panguva yacho ndaiti pamwe achadzoka chizoro vachisamusungisa. Unoziva here kuti machekero wakaita hure iwe waigona kungofa iwe? Ndakatozviona kuti ndakatofa zvinhu zvokufa. Zvakaitika riini zvinhu izvi? Zvakaitika iwo mwezi uno ndofungafatwa ne2 weeks back bhozi ronda racho haro ratooma. Ronda racho ratooma saka nguva yese wanga uripo ngakanyararirei? Namba dzenyu mama ndakatongodzipuwawo neumwe mugaisa akatongoti kutaura naSIS MELLY vanogona saka iwo hausi munhu wepadiaries wakapiwa namba nasomeone? Heyo madiaries heyo handisi kuziva mainzwa heyo. Uyu mwana uyu haasi mumwe wedu ireferral akapiwa namba nasomebody else. Poitwa sei apa
because normally so we help our own people. Vanhu vedu madiaries ndio anowanzobatsirwa. Saka toita sei apa uyu mwana ari kuti akarifeiwa nasambati. Indatofunga kuti mwana wedu pandaona achisa maaudio achichema chidinda toti pamwe munhu wedu asi haasi wedu. Saka poitwa sei apa guys. Saka wanga uchida kubatsirwa uripi izvozviwe? Ndinondongo wako kudeston pandaigara ndopandingori. Kwaigara nani? Pandingogara naye murume ndopandingori. Kwa iye murume uripi? Ari kugara kwahama dzake kwaari kugara asi iko zvinoinzi akaenda kumugodhi ndokwaanoshanda pasi. Saka ungaida batsirwa ripo rubatsirwa gwei naiwe wakambowa chinhu chinonzi family planning nai mwanangu. Kwa indava wanga uchida kuramba uchingozvara nemunhu asina kurora akaroora here murume uyu? Aiwa hana. Saka wanga waito kutoita mimba imwe ikabva imwe ikagara muchubhu ungadiwa vana vatatu izvozvi unovapei vana ava iwo haushandi hauna chinhu uri baby making man nai mwanangu. Kosemchi kana mukanyengwa mu thank you yazvari vanhu munoti vana vanoita kuti mudiwe here vana? Zvakaoma. Uri kuona kuti mwana achine 5 months uchangobuda mumoto kuZimbabwe wakatoyemunoka uchangopinda muno kuti ndinoshandira vana vangu mushoka sei vana vangani? Musha kune 1. Saka wari kumusha wakamitawo nemakore mangani iwo ne24 izvozvo? Ndichiri mudiki. Wanga uchiri mudiki? Vabereki varipi? Vakashaikawo. Saka uyu mwana uyu nani? Ari kumba kwake akasara kuna mbuya wake. Mbuya vake mai vababa? Mai vababa. Musikana namukomana? Vakomana vese. Vawakasiya? Iye kumusha newandinaye vakomana vese. Wo, saka akura zvakadii ari kumusha uyu? Akasita 7 years before 25 Akadii? Akasita 7 years before 25 January this year. 7 years. That means mwana wakaita mwana uri kuma 15 iwe 16 andi? Yeah. Hauna kupedza chikoro? Chikoro handina ndakangoenda svika grade 10 yekutanga ndopandakasvika. Right. Saka rubatsiro rwanga uchifunga kuti ungada kubatsirwa nemadiaries ndegupi? Ndinotochema kuti endaiwana basa ndinorida mama asi kuti mwana mabasa ndinomaingwa akawanda asi vari kuti mwana haungoshandi une mwana. Right. Pakadazotoma kuti ndaendawana mari ndadzokera kumba kana ndaendawana mari ndandostokawo hembe ndifambe ndichitengesa sezvinoita vanhu. Iwo haufunga kuti panguva ino kutodzokera kumba kumbori nani umbonogara kumusha uchifunga zveupenyu hwako kuti unoda kuita ino upenyu hwako nokuti haungarambire kuti basa rakungotutunura vana uchingosiya vana pese pawafamba. Iko zvino ingadei watosiya dei wakazvara umwe dei watosiya wakutosiya zvemumwe kunoku oenda une 1 kuno umwe kumusha watove ne3 at 24. Hausi kuona kuti kuiwe kuti umboenda kumba umbononyatsonogara pana mbuya vane mwana apa kumba uchinyatsofunga zvauda kuita uchimboona kuoma kweupenyu pauchazenge wazofunga kuti ndakuda kudzokera kunoshandira vana vangu kana kuda unenge wakuziva kuti chinonzi upenyu chii. Nokuti right now kuti kwani ndoda kuita business yekutengesa hazvina guarantee kuti unotengesa hembe dzako dzigotengwa kugobhadharwa mari here. Unogona kutengesa zvoramba kubuda noramba kubhadhara mari kana usina ropa rachona then wozodii iwe uchida kuenda kumba wozoenda kumba nei? Zvakaoma. Saka unogona kuenda kumba katika kutengera tiketi iwe kumba unogona kuenda? Kumba ndinoenda. Kumba kwenyundo kupi? Kumusha? Kumusha kwa ndakarirwa kupikita ndokumusha kwa mai kumusha kwangu chaiko kuchipinda. Kumusha kwevana vana ndakarorwa masungo muvhuma baba vacho vari kumukasini. Saka iwo apa uchibva apa unonanga kupi iwe kupikita? Apa ndonanga kwapa vevana kundosiya mwana. Unangepi? Papa vevana kundosiya mwana because vasekuru vakati haungauyi pano nevana usina kudzikirwa pfungwa. Saka wakuda kunosiya futi wakuda kunosiya futi mwana ne3 years yeyu kuna nasekuru vacho? Handitori nako kuti ndingaenda naye mama nokuti vanasekuru vakanditi haungauyi pano sekuru anozara mai
Aungauyi pano nevana usina kubvisirwa pfuma. Vari right, chedana ndirini ndati ndozvaredo taura vatori right zvokutana sekuru vako. Chedana ndirini na ungafamba uchingoenda kwawaenda unouya vana uchiya uchindikandira vana handiori nherera. Hazviiti. Vatori right zvokuti vana sekuru handisi kutombovashora kana. But iwewe manje mweya uchakurwadza because kunosiya vana. Handiona kwaunenge usingazivi kuti vana vari papi. Zvakaoma. Haya. Saka uri ungogara wega ipapo paungachitaona zvakaoma sikana. KuDavidton ikoko kwacho kwaanogara. Right guys, pane vanhu vekuDavidton here apa. Pane vanhu vekuDavidton here. This is another case guys. Iri kuda futi mari transport. She needs to go back home mwana ushu. Une passport? Saka mwana wakajamba naye asina kuwa maguvhu kusikumvuroko. Zvawanga wagona wani wasacrifice wani ko. Zvawanga wagona wani wazvipira kupinda mvura nemwana emukanga wabudirira ko zvino mhepo idzi dzekuda varume. Hey. Anoenda kubasa mwana achisepiko naisi chenyisiwe sibanda. Basa ari kuriwana but vari kuti havadi munhu ane wana. Mwana wacho woisa kupi? Mwana wacho anoisa kupi? Right guys, apana era ruda munhu anochengeterwa musha wake nemwana uyu angoenda nemwana wake anogara nemwana wake pamusha ipapo achengeta pamusha sindodohliya kuti paunozodzoka unowana vave nevamwe vana vaviri ushu. Hanza nakoni I can go but fuel. Right. Plus uchinda zvine zvida kuti uinde uine plan. Ina ndiri mudhuze ndambotomutora ndombonoti vamuise che5 years chiya. Vamubaye zve5 years zvenharo kuti mubayewo munhu usaino plant. Winet mutsengi chiti mune mari yechecrash chitipai mari yecrash Winet. Tipei mari yecrash yachona munenge magona aendesa mwana kucrash iyo oenda kubasa. Munenge magona. Munenge magona chitipai mari yecrash mwana oendesa kucrash iyo oenda kubasa. Munenge magona zvokuti mukadaro. Une property yakadii yakawanda sei? Ndinopepati yakawanda nongova nemubhedha nechidziro chekuisa hembe nechidhiro chemandiro chine madhoo matatu chese nemabhaketi. Right. Ari kupi munina wangu wekuti crash uyu. Uripi ndikubateti undipe uise ukakabhadhara 3 months crash unenge wagona iye achishanda. Then ozoona kuti December ainda kumba. Ukabhadhara 3 months crash antika iye achishanda antika December ozoona taenda kumba. Uripi munina wataura zvecrash uyu. Crash inobvuma kuti usiye mwana before. Vede ngatiregetaura zvokunyepa munhu ngaende kumba. Mwana uyu ngaende kumusha. Mwana uyu ngaende kumusha anoona kuti upenyu chii. Nokuti charamba chibabadzira guys ka problem charamba chidzoka kwatiri. This kind of problems adzipere zvokumhanya. Dzinoramba chidzoka back kwatiri. Uyu mwana ngamboenda kumusha. Decision yachanoita kumusha yake kuti achanoita sei. Basi mwana uyu ngamboenda kumusha. Akasiya mwana kumusha. Akasiya mwana kumusha. Ngamboenda kumusha. Ndonyaya iripo guys. Zvizvo mukutaura kuti anzi ngaende kukresha gozodika mukutorebesa ngano. Mwana uyu ngaangoenda kumusha uyu nemwana wake. Aende kumusha is the best panguva ino because chamusiri kufunga ndechekudai so munoti anzi ngainde kukresha chogeba saiko zvino andimaona panati no October November pa kuchenge komhanyiswa mafoni nasemaforena anozodii time iyoyo kuchenge komhanyiswa hana kana passport ane mwana kuchenge komhanyiswa vanhu zvakasimba because ma South Africans akajamuka ichange iri operation very big operation handiti obatwa iye ozodii ipapo ozodii ndoba musiri kufunga zvokumberi munyika muno makajamukwa iko zvino zvokutodaro mangwana kutonzi Sunday mangwana kunzi Sunday mangwana nge chakapisa muJoburg chinenge chakachaya muJoburg mangwana Sunday ndanchiona hangu panikiri pa news up
Animaona. Sibo achaita plan. She will make a plan. Kanaenda ku Zimbabwe. She will make a plan. And because sometimes now we need to teach them tough love. Sure, matter with kids gloves, as they said, because Mangwana they'll keep coming back. And she needs to go. Kumusha need to say, inenge ya decision ya kuti kumusha changira papi need to say. Acha no shinura ave kumusha ikoko. Acha no shinura ave kumusha kuti ndo shikira kupi, ndo changira papi ndo dai. Because chokadi katika na baba zilaka, it's going to be an everyday problem. And right. Name scanner, baby. Mama. Unoda ere pamba kuti unogara mape munhu uchengeta nemwana wako. Ndikupada. Right, paita munhu ari kuti kwanzi tiri kuda munhu kuti uinde kumusha kwedu unochengeta. Gokwe. Haikuenda kuende kuzotichitaura newe tozwa kuti wawane mimba ikoko gokwe iwe. Kuita ndizaro mama. Uchisvika kuZimbabwe unokuiswa no plant. Naika. Inda unoiswa no plant kana kuti unogara uchidava rumestereki. Inoiswa no plant ye 5 years yai. Uti ndoda ye 5 years kuti usawani kusechi uchitezwe nditi. Unengori pamusha pakachengeta uchigara mwana wako vachikutumira chikafu. Munompa chikafu here. Tatimbo macondition acho. Kumusha the best unokwanisa kuita chinoona mwana wako. Uchironga zvimwe zvichiona zvinoitwa nevamwe uchiita uri kumusha. Hakunyanyi kuzorinza kunge kuno ku foreign land kuti hauna kana umwe munhu waunoziva. Antuona. Right. Lizzy, chikafu haufa muneta sei tsata finalize nyaya dzacho. Pachikafu muno. Anuna texika mabora ngoma chayo. Right, Lizzy, pachikafu munoita sei tinzwe tingopedza nyaya dzacho. No, asi Cape Town vari kubata basa Cape Town vari kutaura neni. Cape Town vari kubata basa Cape Town. Thank you Cape Town. Thank you. Makati changa Cape Town. Makachanga zveshuwa vari kuuya Cape Town ko vari kudzifambira nyaya dzemwana we Cape Town yo. Vari kudzifambira. Kuti vameke shot aenda kumusha nhasi kana manzi mangwana anoenda kumusha. Nditi. Na Lizzy saka tinzwisise kama condition akamira sei. Lizzy, ndakamirira mindo yako, chikafu munomutengera here? Okay, hanzi SIS MELLY, right. Saka Lizzy, hanzi une namba dzangu dzeWhatsApp. Chiuya kuWhatsApp tite arrangements muchimupa mari. Muchimutumira mari yebhasi, motumira ini, ndotenga tiketi racho. Ndatenga tiketi racho, ndotumira tiketi. Handika, dai kuri kuti zvanga zvaitwa kudhara izvozvi ndiri muJoburg. Ndakati tonomutora izvozvi, tomukanda mubhazi afambidzana nemwana wangu mwandinaye panapa. Vofamba vose vakananga vachienda nokuti unonosara masvingo kwavo bhazi rimwe chete waihonosara hake masvingo achichema nhamo dzavo vachienda kumusha vose. Ane muri kufamba muchichemedzana muchikombeya nhamo dzenyu kuti dzakaziri nani nedzipi. Maitofamba zviri raiti zvino tikuihwa pano ene Davidson padhuze ndadi ndosvikako ndoti chirongedza zvino ini ndiri hazvasina kuplaniwa lazima ndanga setatumigwa hanimona. Saka wakufunga kutumira mari Lizzy kana kutumira mari toronga then toona kuti kune munhu anomugamuchira here anange kugokwe kwacho straight futi anengera bhazi anongotokwira bhazi regokwe kuti ungotenga bhazi regokwe oinda zvizhinji mozotaura ave kumusha ikoko. Kana angosvika pamusha motaura. Vaifamba vachinyaradzana murodhi muchitadzana mavanga uneakoga muchitaura shemwani ndakambochekwa wapaona ndakamboda muchinyaradzana muchiinda ikoko kumusha zvazvichanakidza fani wautoseka kadzangano zvakaoma zviwa vanava tovarashira diko vekurashira pachende pasina hasi vana zvakagooma zvo. Munombotipinza bhizi vana imi. Utombogaya kuti munonyengetedzwa nemaswitsi kunge vana ndo mistake inoitika anomaona right. Saka Lizzy ndizvo here ndo drop hangu ka oya kuseri ka then you finalize andichika then you organize kuti
ofamba sei azimaka ndemumwe dzokera kuma-live ikoko dzokera kuma-live dzokera kuma-live dzimwe nguva nhamo ndida kusekwa guys ndoga ndichikudzai kuiseka nhamo wakaitarisa woseka akona kungoita serious pese pese nhamo ndambosekwa zvemujolo izvi muchazvirega zvenyu inharo chete asi muchazvirega zvemujolo izvi right guys Liz ndakamirira answer yako tione kuti tofanya yofinalizwa kuserere tione kuti aufa hanzi ndikuda munhu anochengeta baba wangu please uyu anozichengeta nababa wako here unowana ana ave nemunin'ina wako anokuitira munin'ina uyu kwachigara vari china muzara wako unowana ane munin'ina uyu nemunin'ina wako maigani chitaiora ichi atanga maigani kana kuti ningikiri atanga chindibatai kuseni atanga paita 2 vanhu panapa atanga anenge achingoda anditika please chibvai mandibata ndibatei kuseri mubva madi topoorganize kuti ofamba sei mwana uyu onanga sizvoye oinda sezvo mose muri kuti aende kugoku koko manzwa here guys saka anoda kuti chindibata ilizi kana kuti maigani whoever chindibatai kuseri handitika ndibatei kuseri tione kuti oinda kupi handitika please tione kuti oinda kupi kana muchida kana marega matondikanga suppose ndida nchitoti ndimutsvakire mari yebhazi aende kumba but nawo kana mavapo imimi muchiisa mari dzebhazi mwana uyo oenda kumba shiwako thank you thank you right vanhu vari kuita kune mapre-elections ari kuitwa uku musakanga mukuenda kunovhota uku hei dai movhota uku musakanga nokuenda kunovhota mapre-elections ari kuitwa kuzimbabwe uku muzive pekunovhotera handitika muzive pekunovhota kana movhota muzive pekuvhotera hakuna kungonoisa x pose pose x inoiswa panzvimbo 1 handitika payelo paipa ndipo pamunonoisa x ipapo hakuda kunoisa x pekuti muchitambura muchiona kuti nhamo iriku vana vari kutambura mune dzimwe nyika kudai so munoisa x pasipo idai moisa payelo stokozile vachavhura registration iko zvino yakavharwa vachavhura zvavo registration ndo pamucharegista nhasi vari kutovhota nhasi ndai munovhota kana muzimbabwe ndai go and vote x payelo totoda kuti totongogara totongoita sitita titotombowanda x yako payelo igaro zinozikamwa kuti sitatowane kuthreatenwa kumaseriku saka x payelo manzwa hakuna chimwe chinovhotegwa x payelo kuti zvinhu zvichinje kuti mukomana apinda yake panyanga otherwise tisi kutomboda madhisinyongoro zvegore rino takatojamuka zvitongori pachena hatitombovanzi ina nditovanzi bato rangu guys inangu nditori musisisi ndiri weyelo nditori muyelo saka vari kuzimbabwe vese please indai muza pekuvhotera indai muza munhu hamo maiona nditika hamuni miriri kuudzwa endai munovhotera payelo right so guys ndakuenda ndakukata live ndomirira vasikana 2 ava vakadzi 2 ava vati vari kuda mwana uyu kuti aende kuti vaende kuningirikiri kuti vaende kunonzi chi uyu nai jitau wasiwanetswa nei wabatikana papiwe jitau chakunetsa chii pano hauna kudamwa bhodhi haisi yako skin haisi yako handisi mai vako handisisi vako haundizivi handisati ndambodla kumba kwenyu iwo haudli kumba kwangu haufi wakatondiona pada paupenyu tonzi ndikafa nhasi haufi wakandiviga saka wanetswa neiwe washungurudzwa neapa hauna maproblems ekumusha kwenyu urimo aunofanira kuita more concerned nawo than evanhu vasingazivi be concerned nehama dzako dzekumusha kwenyu kune maproblems atoriko kune zvikwambo zvoda kubviswa mumusha menyu
Andika iva consent dinazvo kune uroi unoda kubatwa mumusha ndizvo ufanira kuti consent dinavo vanati chireva vari kuroyana nambuya kuti muswere paFacebook vanhu rume zvogaba basa ndofanira kuti utsvage vavo vakubatsire mugadzise musha uri kuita consent nevanhu vasinei newe wausingaziva usingafakasangana navo jitawu anditi you've got enough problems dzitori enough dzako iwe dzaunofanira kutokonsentrata nadzo iwewe dzisinei nevamwe vanhu imboita izvozvo anditi so guys ndakukata and then posta akusvika isusu patikuenda andika ndakusvika kwatiri kuenda isusu saka ndakukata ndomirira kunzwa nditi asi kana paine anoda kubatsira still mwana uyu hausi kurambidzwa anditika kana paine anoda kubatsira mwana uyu get hold of me ndikupe number phone yandikushandisa kuita live ndeyekuti ndikapina number inobva idonedza live hanimaona inobva idonedza live saka imimi mobva madikana anoda number dzemwana uyu amubati amutengera chikafu for now tichimirira kuti zvindirire kumberi mokurumbidza kuti mundibati tionesane kuti mwana uyu abatsirikane achizoenda kumusha kana aenda kumusha ndozokuudzai kuti mwana uya wakuenda kumusha zvinhu zvamira zvikadai tinotoda more problems to worry about than to worry vanhu zvavari kuita nemabodies avo kwati neskin dzavo ndo maproblems atofa kunge tichitowara nawo aya hanimaona kuti vana vari kudai kwete zveumwe munhu zvisinei kana newe kana kuti nhinga azovatana nhiki nhinga azodai ganda rake nhinga azobleachazo harisi problem rako iro it's not your damn problem. Let's worry about helping other people, not to worry about zvinhu zvisingakuaffect kumba kwako iwe handitika now sa guys moswera bwantika moswera zvakanaka guys ndozokubatai kana pangoita zvimwe inozati ndifamba nefoni dzangu iko zvino handitika kana pangoita zvinenge zvaitika munongondona nekudzoka pano ndichibaya live button mungozati quite agent nokuti idzi dzekurohwa nevarume dziri kukurumbira fani mazuva ano hadziri kukurumbira zvokuti tu handiti varume vacho vakuita kunge vakahameno zviri kufamba sei vanhu rumava animaona so guys tobatana ndichika tobatana time vari kuita ibhori gai ndimboperekedza mufana wangu uyu aindewo kumba andika afambewo anditi can you see the driver aiwa munyaradzi driver ungamuonisha driver aoni kuzvokumanya bye bye